Rusape, getiwe kwa Rusape, getiwe kwa Rusape, makomana kani. Getiwe kwa Rusape, ndakagenda uraiwa. Getiwe kwa Rusape, ndakagenda pondeswa. Rekaini kurukure, nekutinda kapona. Rekaini kurukure, nekutinda kapona. Rekaini kurukure, nekutinda kapona. Rekaini kurukure, nekutinda kapona. Big up Sam Subaru, Kingston Jakarasi, Aslam Sika. Rekaini kurukure, nekutinda kapona. Rekaini kurukure, nekutinda kapona. Ini ndaida kugara naye, ndaida kugara naye. Shua ndaizopoza naye, ndaizopoza naye. Ende ndaida kuchata naye, ndaida kuchata naye. Shua ndaizopoza naye, ndaizopoza naye. Asi ndakazochema naye, ndakazochema naye. Asi ndakazoshamba naye, ndakazoshamba naye. Asi unondochema naye, asi ndochema naye. Asi unondochema naye, asi ndochema naye. Ndakanga ndisina kuzvironga hangu, asi zvakangoitikawo semunhu. Dai wakamuona geti wacho kana rufu rwaitonyara kumutora. Haiva kanaka, zviyazi kunaka zoti unoyasoona kuti uyu angambondiuraiba. Getiwe kwa Rusape, haiwe getiwe kwa Rusape. Vana vamuti izwa kabebi, shamba ndine mari yakawanda zvikuru saka ndakutya kuchidzokera kuHarare sezvo nguva yaenda kudai so. Haukwanisi here kuona akomodheta nhasi kumba kwako ndofumo usimudzira zvangu. Zvikanzi hamusi matsotsi here? Ndikati aiwa dhiya, ndikutotyawo kutobirwawo. Zvikanzi aiwa pakanaka mukomana. Munozova kana une tumari unongochiswinyiwa swinyiwa. Takabva ndati handei mukashopu ako kari papo ako. Kwakupinda imomo, aiwa takatenga zvinovava, zvinotapira, zvinodhaka, netunonaka twese. Ndobva ndapinda hedu mukempu kwakuenda kumba kwake kwaigara. Iye getiwe kwa Rusape. Tichipinda mumba muya, zveshuwa aigara ega. Ndakazviona rega ndichipinda kuti aiwa umunhu anogara ega uyu. Saka munozva imba yausingabhadhari rendika inotyisa kunyatsotambanuka. Ndaive ndakagara nechepakona. Zvikanzi uri kukwata here? Ndikati aiwa dhiya. Zvikanzi uri kukwata here? Ndikati aiwa. Zvikanzi aiwa pombonoka ako. Doro ramusoro paye. Ndikati dhiya,
Atikonere kumbonozorora zvangu chizvanzi aiwa hatapanuka zvako ndichikondipinde imba mekuraramuya mozova semunhu anenge adhakwiriraka ndichikondibatwe nehope ndakamutswa nesaidi kiki yembama kuona ndingapana varume vatatu vakatopakata zombozwa nomwacho right takubata unozvita tsoro magenga nasina kubata uri kuita nemukadzi wangu uri kuita ndikati aiwa anga asina kundiudza kuti zvanzi takubata umwe wacho akabva ati aiwa angatipedzere nguva tora tsvimbo tingomorore timuponde-ponde tinomusiya mudhemu rekwarusape uku ndikati aiwa ndine chichemo wakuru wangu zvikati chichemo chei ndikati baba namai wangu wese wakafa ndiri nherera zvikati unobva wangu wateeraka vakumana papaka ipaipapo ini semunhu akanga kungwara manje ndikati no pane bhegi riri paseri apoka rine mari warume saka chingoritora iroro modisendwe nahangu neupenyu vati papi pavakatora bhegi riya remari riya vachivhura vachiona zveshuwa mune mari ndopandakati neumatemo umwe wacho kwede kubuda vakambozama kunditandanisa vakomana vacho but vakatoona kutoti vaidzingirira mhepo ndichimhanya kudaro ndakangosviko rova dhori papolisi station nekupinda kwakudonha pamberi pamemba ndichaji wacho zvikati kwakanaka here chii ndikati mukuru wangu ndanga ndichibva kwana ndichibva saka ndakwire mota yematsotsi wakundibira zvese zvinhu zvandanga ndinazvo zvese kwakundisiya ndakaita zvana ndakaita kudai so munozva chokwadi achitaurike pakadaro ipapo bhosi ndanga ndakutya kuti pamwe ndingatozvitangire chii imwe nyaya pandakati choke ndakaona pana vamwe mupurisa wechikadzi zvikanzi nhaye mukoma volume bo here apa ndikati bo zvikanzi brightness bo getiwe kwarusape iye getiwe kwarusape iye getiwe kwarusape Keti wakomana,
Famba malavasi, famba malavasi. Get